murora tauya naye nemagumbeze, mururu nemuridzoko. Aiwa, zvaonekwa murora Lulu vapinda mumusha. Tinoti nemakorokoto kuna Sir Wicknell, izvi zvinodadisa. Sir Wicknell vakati ini handisi kudzora tsvimbo, vabva vakanda zvavo chirauro ndokundoroora new wife mushure mekunge vadhivosa Sonya baby mama wavo. Hanzi awana mukadzi, awana chinhu chakanaka. So tiri kuona mavhidhiyo ayo ari kutenderera pasocial media, ayo ari kupostwa nesister yaSir Wicknell Chivhayo, uyo sister yacho anonzi Mo. Aiwa, makorokoto izvi zvaendwa. So mushure mekunge Sir Wicknell vanyora vachiti kune track remabramani riri kuenda rakananga kumarondera, tafunga kuti idambe, tafunga kuti ifani. Izvo vanga vari kutotaura chokwadi kuti vari kutondoroora muzuva ranhasi before new year. Zvabva zvangoitika, vabva vachikanda zvavo chirauro Sir Wicknell, vabva vandoroora. So tinoti congratulations kuna Sir Wicknell, kuna Wicknell Chivhayo naLulu. Aiwa, izvi zvinodadisa. Happy New Year.